programs up to the next generation. Everybody gonna see the vision. Everybody station, me them midwives. So y'all gonna listen to this, up to the next generation. Listen up, look. Nyambuye kudakubatira ndakazobatira musikana aizvirwarira ashaya kwekutandarira ashaya kwekufira akarara muroad ashaya ndomubatsira andini mutorei mukandei padheni ndichiti ozodzokera mangwana makuseni tonanga teni kwako tononzwa kuti chii chavakamudzingira mwana uyu chii asi pasina chinguva ndakaona atorara ndini musimudzei ndinzwa tonhora mwana kuchina mwana azorora ndakafonera rispo rikasvika rikati ndakreta meta Vakati nda creator meta, vakashika vakati nda creator meta, nda mita abuse, nda shandisa tijenga, tihadzangano noka kutoka patieni, papo time mtazenge zanga za kumatieni, tika mutitokera kwa wakwa, shibaya kwa wakwa, enda kwa wabasi, iwa voti after any hour, hati nda come track, tika mshaya, tika tenga kugaya, zinu zisiru faya, chiona izwa aitwa, chiona izwa aitwa, mwana aitwa tse, a creator meta, vachiti, Vachisvika vachiti nda creator meta. Vachiti nda creator meta. Vachisvika vachiti nda creator meta. EVMV, body station. So me say, I big up every ghetto youth. I didn't want ghetto, I don't want bigger ghetto. Don't go nuts, my freestyle is, I don't want ghetto. Don't want to ghetto. Don't be ghetto, but don't want ghetto. Don't want bigger, man, I want to don't ghetto. Get a ghetto. Just go to a second, you don't want to ghetto. Don't want to ghetto, don't want to ghetto. Don't EVMV, body station. Everybody gonna tell me about the king of the next generation. Every party station, we are going to division of the place everywhere. Listen up in here.